tinokuchingamidzai muchirongwa maisamba show, chirongwa chamanga makamirira. Ndinoziva kuti nguva nemisi munosarudza kutandadzana nesu. Tinokutendai vadikani, vatariri nevateereri. Nhasi tine nyaya inobata-bata upenyu hwedu. Munoziva kuti panapa tinodzorova kunzungu nekunyimoka. Pamwe tinomboya nekutandadzana, pamwe tinoya nedzidziso, pamwe tinoya neshuviro, pamwe tinoya nekurudziro, tinongoya nezvakasiyana-siyana, asi zviri kubata mukati meupenyu hwedu. Ongororo yedu netsvakiridzo iri kurakidza kuti vanhu, ini nemi, kana tichiita zvinhu, hatirambi tiri pazvinhu izvozvo. Zvikuru sei zvakanaka munhu anobvapo. Chiregai ndirege kutaura zvakawanda, tichazonzwa pahurukuro yedu. Regai ndipe nyanzvi dzedu dziri pano mukana wekuti vazisume kwatiri kuti ndava nani, zve vanobata sei. Asi shamwari dzedu ndofunga vamwe vavatovaziva. Hameno kana muri kunyatsova nhonga nemamasikari. Mazvita maichisamba makadii vatariri, sita ndinoitwa Delight muchazondida. Tauya zvakare kuti tipanane mutakura wemashoko, tichiona kuti zvii zvinoita kuti vanhu vasamire padonzvo. Mazvita makadii vateereri, ini ndinonzi Muchaneta Chimuka, ndiri mutori wenhau weKwaedza newspaper. Tinotenda mai Chisamba nemukana uno wekuya pane chino chirongwa. Vadiwa vatariri, tinokukwazisai nemufaro. Ini zita rangu ndinoitwa Rutendo Bako, ndiri project administrator kuDzimbanet Arts and Culture Interaction. Nhasi tati tingoya tichigoverana tichiita hurukuro mudare rino ramai Chisamba maererano nekuti neiko isu vanhu tichibva panzvimbo nguva nenguva tichichinja muitiro watinenge tichiita zvinhu. Ndizvozvo chaizvaiwa tinokutendai. Ndoziva kuti vadiwa vatariri nevateereri vatogadzira kuti vanzwe kuti chii. Vanoimba mumasangano atingati kumakereke kana kumachechi kana chii, vanoti Mwari wedu hasanduke, asi vanhu vanosanduka. Asi munhu anogona kusasanduka ka? Ndo zvinorakidza tsvagiridzo kuti munhu anogona kusasanduka akamira pachokwadi. Nokuti ngatimbomhanyirai kuwanano dzatiri, kana kuti dzichauya, kana kuti vari mukati mewanano. Munomboona vanhu musi wemuchato vachitamba vachidini zvekuti munobva maona kuti urwu ndo runonzi rudoro. Vakangoti fambi zvese zvaiswa pasi. Kana vanomborima vai, munomboshamiswa kuti munda uyu uri kurimwa zvakaita sei, asi vabva ipapo. Nyaya yatiri kukurukura pano tiri kuitora neupamhi hwayo. Tikapinda mumusha tobuda kunze kwemusha, tikapinda mumusha mumhuri toenda kunze. Sei vanhu vasingagone kuramba vachiteedzera zvakanaka zvavanoita, zvakashata kwete. Ndombotanga newe Delight. Mazvita maichisamba. Regai titi zvinosuvisa kuona munhu kana achinge atora dama nezano rakanaka, otifambei nhano dzinoratidza kuti dzinenge dzinachaedza, obva abuda mazviri. Asi muongororo netsvakurudzo tingati pane zvinhu zviviri kana zvitatu zvingakonzerese kudaro maichisamba. Chekutanga idzidzo. Mukudzidza kwakanaka, asi mukuda kuramba uchidzika nedzidzo maichisamba, ndo paunopangwa zano usina rako wopiwa zano rakaipa. Muchaona zvakare maichisamba kuti padzidzo pane dzidzo mbiri, pane chivanhu zvakare. Idzidzo idzodzo ndimuchazondida kuraramira kuno kwamambo vakadai, ndazoenda kuna vamwe mambo tsika dziya dzakanaka dzinonosanwa kana kutorwa sedzakaipa. Tobva ipapo maichisamba pachivanhu tikutora idzo nyaya dzewanano chaidzo. Zvino kana uchinge watorana namuchazondida wakati omei musoro, wasvika ikoko kunonzi chisaradza imba kana donzvo rakauya naro maichisamba. Tiri kutaura zvakare kuti imo mukufamba mumakereke omaichisamba unobva waudzwa kunzi Mwari wedu haapinduke, asingapinduke akaramba zvauri kuita zviri kunzi zvakaipa. Saka ndinotarisira kuti mukuzvitaura nemukuzvikurukura maichisamba tichaiswatanudza nyaya yedu. Ndizvozvo inoda kuswatanudzwa. Mufungi hapana chinosuwisa sekubva pachirindo, hapana chinosuwisa sekubva padonzo. Tinoona kuti mhosho dzese dziri kuitika, kunyange hondo dziri kuitika pasi rino, dziri kubva nekuti pane mumwe akabva padonzo. Muganho chaiwo unokonzera hondo yenyika, vanhu vagofa vagodi. Muganho chete, zvakawanda zvinokonzera. Tomboya kwauri Rutendo. Mai Chisamba, nyaya mauya nayo iyi inonditondedza iyo masiki yatakapfeka. Muchaona kuti mukutaura kwandiri kuita ndikati gare gare ichadonha ichaenda pasi pemhuno ndoedza kukwidziridza, gare gare yoenda pasi pemhuno ndoedza kukwidziridza. Ndo zviri kungoitika mukurarama kwedu. Isusu tiri kurarama kunge masiki. Iyo mhino pachayo inofanira kungofema, yakasikwa iri panzvimbo payo pakanaka, muromo uri panzvimbo payo pakanaka. Asi nokuda kwezvauya
taakuchiisa ichochi chiri kuramba chichingokwira nekudzika. Ndokusaka kana unhu hwedu sevanhu huri kungokwira nekudzika, tabva mutsika dzedu dzatanga tiinadzo, dzatairarama nadzo, dzinokuchidzira nekukurudzira kuti tigare zvakanaka. Maichisamba, ndaiti ndichigoverana nambuya vangu vainditsanangura kuti tichikura, baba ndibaba, nyange ukasangana nawo kupi uchiita musikanzwa, murume wese ndibaba, unotovhunduka kuti ndaonekwa nababa. Iye zvino hatichambotyi Maichisamba. Murume wandangoona ndichiita musikanzwa ndinotomufuratira kana kutomuridzira tsamwa. Saka ndizvozvo, ndepapiko pandichazoramba ndichiita zvakanaka kana ndichishaya kukoshesa. Vadikani, Rutendo anyatsotaura kuti zvinhu sekusikwa kwazvakaitwa, munhu yakangosikwa isina chivharoka, isina lead, saka inofanira kugara isina lead. Asi nekufamba kwenguva tiri muzvirwere zvekuti panapa tinotopawo zvakare kurudziro yekuti vadikani, korona iyi iyanetsa, coronavirus COVID-19 ine mazita anenge akanaka asi hachisi chirwere chakanaka. Ngatichengetedzei zvinodiwa, kugeza maoko, kusafambirana. Tinoziva kuti mazuva ano kune vamwe vachiri kuita mapati vachiri kungofambirana. Ngatiedzei kufambirana kana paine chikonzero, nekuti tinofanira kugara takaparadzana, tinoparadza mhuri dzese. Todzokera mundima yedu. Chiko chinoita, ini ndinoda kuti patiri kutaura panapa mukanhonga chimwe chete muchitora semuenzaniso. Vari kumbawo toda kuti imimi munhongewo zvenyu, musunungike kutiridzira kana kutinyorera kuti ndezvipi. Ndiri kudzoka kwauri muchazondida. Iwe uri kuti tinobva nekufuririka, tine kakufuririka, asi pakutarisa kwatinoita upenyu tinotarisa kuti ukaona uri munhu anofurirwa kubva muzvakanaka uchienda mune zvakaipa, ndoudofoka. Magona Maisamba maitambanudza nedama rakadaro. Muchaona panotaurwa shona yekunzi zano pangaoine rako. Kune vafuriri Maisamba vanouya nemukanwa makanyauka, mukanwa munenge makafara achikuudza zvinhu izvi. Regai titi tabva taenda kuwanano Maisamba, makatora munhu murudo uchitarisa zvaticataura zvichange zviri zvakadii zvakanaka. Mukurongerana muya pamwe chete tichirodzana pfungwa, mumwe ndo paanoita ututumadzi Maisamba kuti ndiri kuziva, ndiri kuziva. Nekuti iwe zana unonge une rako Maisamba. Uyezve patambotaura paya kuti unenge uchiti ndiroda kudzidza, ndomba unopinda panani panataisireva. Ndizvozvo zano unotopangwa uine rako kuti inini zvandiri kufunga ndezvizvi, asi izvi kana zvakanaka tinogona here kuona zvakanaka. Nekuti kune vamwe vanotokopa zvakaipa vachibva mukunaka. Ndiri kuya kwauri Rutende. Ichokwadi Maichisamba, mabvunza mubvunzo wakanaka. Ini regai ndidzoke pachinhu chinonzi tekinoloji chataakurarama nacho muzuva ranhasi. Tekinoloji chativhurisa maziso kuzvinhu zvakawanda netsika dzakawanda zvakanyanya. Ende ndinoona kuti paya Delight ambotaura nyaya yekuti ukadzidza ukazengoramba uchidzidza unopedzisira woita sekunge wanga usina chawanga uchiziva pakutanga pawatanga kudzidza. Ndizvozvo zvimwe chete. Tekinoloji yakuita kuti isu titorasa kana zvimwe zvedu zvataikoshesa. Zvino mukatarisa mudzimba Maichisamba, vabereki vari kukudza vana ari mumwe chete, umwe asipo kana kuti asingatori mukana wekuti achengetawo mwana wake achimurayira iye yawanda mhuri yakadaro. Ko zviri kumbobvepiko? Isu pavanhu sevanhu vatema hazvimo mutsika dzedu. Tikada kutarisa nhoroondo togona kutoona kuti chinhu chamanje manje chakatozoya pada kuma80s, asi kumashure uku zvakanga zvisiko. Ndiyoyo nyaya yekunhonga nekukopa nekutora zvinhu zvisiri zvedu, unhu husiri hwedu, tsika dzisiri dzedu. Isu tokanganwa zvedu. Dzimweni dzenguva Maichisamba, rega nditaure ndichiti isu sevanasikana tichikudzwa tinenge chinzi dzidzo ndiye murume wako kutanga. Rangarira kuti dzidzo ndiye murume wako kutanga. Zviitire zvinhu zvako, ita ndorayiro yatiri kuwana. Haisi rayiro yakaipa, aiwa, irayiro yakanaka, asi irayiro isina kuzadzikiswa. Iye zvino munoona kuti mwanasikana achinga dzidza ashanda anogona kuroorwa. Inyaya zhinji dzatiri kunzwa tanotovaka musha wake ega, kutotenga stand, ototenga zvitina nesimendi, ovaka musha usingazikanwi nemurume. Inauye kuti mumba macho hamu zvakazara, nekuti dzidzo ndiye anga ari murume wake wekutangaka, uye ato murume wechipiri. Saka murume wechipiri anogona kumurisiya, asi wekutanga anoramba akamira. Maichisamba ipapo pakaoma. Ndizvozvo mashoko makukutende. Zvinondifadza kuti vana adiki vakaita semi ana Rutendo muri kushanda kunatsiridza
kumira kwechimiro chetsika nemagariro. Regai tidzoke muchikamu chinotevera tigofambira nendima yedu. Ngatisanganei zvakare.